Muri Zimbabwe nawe launch ye new currency nawe launch structured currency munyika yeZimbabwe yanedza yazokora moto noti kuona kuti nyangwe dzimwe nyika dzemuAfrica kunyangwe neSADC kunyangwe nemamwe mapepa nawe emuAfrica ari kukomblena achiti azviitwa neZimbabwe ngavanyasi kufunga nekuti hazvingambochinji ikonomi yavo. Muri Zimbabwe sapina mashoko ataugwa abuda muzanhasi ndopano kuti subscribe ulike kuti on the bell icon tirambochera mabudisa anokupa pano paZim News Live nokuti pana panoona kuti mamwe mapresident emune dzimwe nyika dzemuAfrica achiti the disputed Zimbabwe government will on Friday launch a new currency that will replace the crushed local Zimbabwean dollar. Economists say this is yet another fatal exercise by the tired ZANU-PF government, which is only active in looting and ruthlessly guarding their throne. Barely 2 years ago, the regime introduced the so-called gold coins, which no one is talking about now. This is the same regime that printed $1 trillion note at some point in their rule. Nothing will work. The currency in Zimbabwe is not the problem. The problem is ZANU-PF. If a new government came in today, next week Zimbabwe will be a totally different country. Ndozvikuya panapa zvitagwa panapa aiwa nevanhu vemuAfrica ndinoona kuti itonzi African think tank yakataura mashoko aichiti aiwa zviitwa neZANU-PF hazvimbochinji nyika gavangana veida kuchinja nyika aiwa ngangochinja ruling party. Mashoko ari kubuda munewspaper aya muri Zimbabwe chimbotiudzei munoti kudii pamusoro penhau iyi pinai comment section medu tidze mafungiro enyu saka no subscribe like notina on the bell icon tirambochera mabudisa anokupa pano paZim News Live.